zvakaipa zvose. Rashai zvakaipa zvose ndo mashoko angu kupedzira. Nokunyengera kwose negodo. Savacheche vachangoberekwa mupange mukaka womwe asina kushatiswa kuti mukure nawo mugodi. Sezvo makaravira kuti Ishe une mwoyo munyoro. Chiuya aiko ari yeibwebenyira karaswa navavaki. Asi rakasanangurwa rinokosha. Tinoona utenda kwaari arege kunyadziswa. Kuti semiwo samabwe mapenyu muvakumiwe imba yomweya. Nokuti inzwi rakati arira ndinokanda musaini bwerekona. Rakashanangurwa rinokosha nonotenda kwaari angadi. Asi ibwe iro riri. Imi vanotenda ndi makasunungurwa naro. Asi kuna vasingatendi rinotori ibwe rokupikanidza kudzima mbiri dzanyu dzaIsraeri. Vakaisirwa izvi zvino kuti havana kusanangurwa. Asi muri vanhu vakasanangurwa ka uprista hwamambo rusi rutsvene. Vanhu vaMwari vakazviwanira kuti muparidze kunaka kwaye akabuda naye. Ibvai murima vakomana muchienda kuchiedza. Mobva pasimba raSatani mouya kuna Mwari. Mogamuchira kanganiro yezvivi nenhaka pakati pavakati vatsvene nokutenda kuna Jesu Kristu. Asi vakomana ndokurayirai kuti kana zviro kwazvo chenjerai. Asi zvikuru sei irwai nokuchiva kwenyama kunorwa nomweya kuti mufambiro wenyu uonekwe zvakanaka pakati pavaHiteni. Peter, unodya seiko navaHiteni iwe uri muJudha? Ucharovedza seiko muJudha kuti muHiteni kuti aite semuJudha? Nokuti isi vaJudha hatisi vatadzi vanobva kuvaHiteni. Asi isi pachedu hatichararamiswi nemabasa emurayiro, asi nokutenda kuna Jesu Kristu. Afrika yedu. Saka naizvozvo kudzai vanhu vose, madzimambo nokuti akaiswa pakati penyu, navakuru nokuti vakaiswa pasi penyu. Asi Mwari sezvaakada tume vanhu vakanaka, itai izvozvo. Asi kusununguka kwenyu ngakurege kuva kusununguka kwokudzivirira zvizvani. Asi zvikuru pazvose vakomana, kana muchida kuti muende mberi nokuporesa vanorwara, idai hama. Ropopadzai. Musatuka. Kudzai vanhu vose. Asi pamusoro pezvinhu zvose, ityai Mwari. Afrika yedu. Amen. Ndondo zvakafanira vanhu vose vanoti vanonamata Mwari. Varume vakadzi mazvisa pasi pavarume vanyu. Venyu chaivo. Uye musikakariri pfuma nguo dzinodya mari, asi tumushonge mundangaro womoyo usingaori usingaozwi kune izvozvo zvipenyu zvinozorarama. Muchitiwo sezvaita Sara kuna Abrahama aiti Ishe ima vana vake kana muchita zvakanaka musingavhundisi nechinhu chipi nechipi ichocho. Afrika yedu. Asi nemiwo varume idai vakadzi vanyu chaizvo muchiziva kuti mudziyo mudoko. Asi zvaari mudziyo mudoko mudye nhaka pamwe chete newe. Pamusoro pezvinhu zvose ndoti varume nzwiranai ngoni. Ivai nemwoyo umwe chete. Itai chinhu chimwe chete. Arova nemvura umwe ngaaise ruoko, umwe aise tsvimbo, umwe achipa zvokudya. Kana zvatodaro yava cheche. Kristu zvaakatambudzika. Naizvozvo shongai mutangaro upi? Nokuti wakarega zvivi uyo wakabva muzvivi kuti arege kukanganiswa nenyika. Afrika yedu. Asi pamusoro pezvinhu zvose ndiani achakuitirai zvakaipa kana muchishingaira kuita zvakanaka? Asi kana makarombofadzo kana muchiita zvakadi zvakanaka, uye musatya kutyisa kwavo, itai Kristu ave Ishe mwoyo menyu. Wagara makazvigadzirira kupindura. Mumwe neumwe anokufunzai pamusoro petaro yamunayo muna Kristu. Asi moziva chinhu kuti Satani ishuba iri kuomba kuti kwaingadi waingaparadza. Afrika yedu. Saka dzokerai ipapo mobata ipapo. Afrika yedu. Saka iwe Peter newe kana tichifamba munzira ngatiratidze kudini kupeya todzokera pasitadhi yemutumwa. Afrika yedu. Saka pamberi namasowe, pamberi navaroti, nokuprofita, nokuporesa vanorwara, kumutsa vakafa, kunatsa nemaperembudzi, kutevera mutumwa, pamberi nokuramba upombwe, pamberi nokuramba gwiti, pamberi nokuramba zviso zvakatsauka, pamberi nokutevera mutumwa. Isho kudenga akomborese kode maranga zvino zvinongo usingapera.